Buya. Mupomerwa mhosva imimi nemwana uyu. Makamtuka kuti hure. Parufu pazerera. Ndakatika bagwangu chiubai. Asi makataura zvinhu mune hasha ndizvo. Vakataura zvavane hasha. Kune kuti vaikuti hasha. Kutukana kukama ruputsai. Impemu. Muri kuzvibvuma here kuti makamuudza kuti vakataura kuti chii chakaitika handiti makataura kuti sei makazosvika ipapo. Inini baba wangu kandifunga nemuroora wangu yari yako Chirema. Yewe. Saka mwana wangu mukomana iye muroora wangu akayakumba zvikanzi mama ndikukumbira muende kupamai makarizi kana kuti muende pashopo paushanda musikana we. Asi anene zvakuita zvodana nemunhu wangu ndakana message mufoni. Indikati muroora wangu azviite kuti ini ndiende ndikamona musikana we ndemubvunza ndetembofara naye kana make ndefara naye ndemubvunza. Saka shuwa ndakazomona parufura baba wangu radhaka ndepandamubata uroko. Uyu musikana akandisasamura ndezvakandita. Ndikati ndoda kubvunza nenyaya yekubvunza ukana muroora wangu zvadoita so kusafa kwari kuita nevana so zvikundishungurudza apa vana zvikuchengeta ingwe nenguva yenzara ko kuzviitire chii. Dai wangatsvagawo murume asina mukadzi ndisemudza zvaitoya nani pane kuti usafise mabi ako. Baba wangu ndio muromo wandakataura. Umeitumuudza uyu? Ndichiteudza uye muroora wangu Chirema zvote ndikubandiri pabhizi baba wangu apa nepamini. Murume wangu ana mari akanda kumufana nenhasi. Makatisiya chihure. Ndakatisiya ubenzi tsvaga wako murume asina mukadzi. Anayi. Mambo yamati muri kunyaruka nyemba. Ari kushanda? Ndokumusha kwangu ari kumba. Kosi achigara kurepi muchigara ku? Anoita chimwe. Anouya after how many days? Anapa Mwedzi wokega anouya? Saka anochinorarama nei kumazuva pa 21 days. Aingoshanda ndikubasa. Unomushanda basa ri? Nditengesa mushonga. Iye murume woku ndokumusha chako kwamafana unogara inini. Kuenda akakutsvagira basa kurefu nekubasa kwake. Andatsvaga ndege panzvakaitika kuti paradzira murume wangu aze nekoko. Murume wangu akasunga inini ndaigara manaposi saka pane zvakaita ndobvasungawo ndobvaenda kujeri ndobvapikawo mazuva akapika ndobvazobuda chienda koukanyi. Saka muri paseparation pari zvino? Pari zvino muri hafu single? Anga ari murenja? Saka pamuri hafu single? Ndisi hafu single. Kubva aenda ikuko akambouya here kumba? Akayarungana? Akakatu. Uronga hwake ndokuti achada kukutora here? Koizvi zvokunzi ude murume uyu zvakonzera kuti uzomangara nyaya yako. Musore changani, musore edana. Ndaitazvo tanga tiri kurufu ndipakati pekuimba mai vakashanda vandidhonza. Vandidhonza kuti wakondo wati peshe yakuno. Kana kuti nyaya ndei kwamuda ndibvunza basa ravanhu kudai. Kana chimbomira nyaya imozondibvunza kuti tapedza zverufu amai avaramba kuti watanga mutukwana. Anzi urere munhu. Utaziva muroora kugara imba iweyo tabasa ura nemwana wangu. Ata izvo handizive ndifunga ndavadaira mai angu. Vakati mira imozota nyaya ikandabva parufu. Ndabuda vanhu ndinogara kwandikagara ndobva ndangosiya chimotukwana regani. Mambuya maiti makaona hure hwamai ava pafoni yemuroora uyu? Muroora wangu yakati yakumba ka4 baba siti muendere peshi mumsuri ndikati ari mangu akaona message. Akatarirwa ari mangu ndakandambidza akati ukaenda unogona kuruhwawo unoita sei ine ndakaimhangara kupinda ari mangu iwo gara kana wazomona musikana wazomubvunza chiva ndepandikamuona parufura baba wangu inini handaka ndepandikamushedza ndokumubvunza. Asi message muroora wenyu akanyatsoiona zveshuwa here? Anga acho alinayo foni yake. Apa iripo here? Ndesaka ndamutakura vauya ndaya naye. Iripo here message yacho? Meva iripo. Yakadhiritiwa? Nani? Sumuka ndone kuremara kwakaita. Murume wacho ndaya naye baba ndiri panguva yakama neti vana takadai sotuta kapwere. Ndindi kutochengeta. Achishaya changu akati mwanangu ngauya aringofona uisai mwanangu ndaneta kunzwa nevanhu uko mafoni ausindwe chishasha kutaura naye nafona nawo tachikora nadzo. Waremara gumbo ruoko. Ruoko zvese akaremara sedress. One side. Rese. Zvakatonora. Angoderwa adeda. Saka sumuka chama. Uyu unomuda futi uya. Pato kangomudawo panguva yacho zvapera. Ndozvakamboitika chana. Masinza wambwe. Mungu babu wangu. Hanzi chine mwana wenyu. Hanzi akangomudawo panguva yacho. Saka ini baba chandi kuchema. Ari ndiani? Mati? Wamafala kuti hure ndiana.
inini mwana wangu ndakamuudza futi zuva racho ndaenda poputira musikana mwana wangu ndikamuendera kumba kwake ndifunga tati zoya kumateni zosiku ndisimutaura ndati mwana kuonakakasvitaku imimi amai ndi makaripota ndivakati makaripota mazuva marodzwa newedzero kuti chii makanzi ure naamai ako imi mande mati mune murume wenyu koma izodana neuyo se mukuti arume tuzi ari kubvuma kawo kuti munodanana pamusoro changamira nyaya kunoku vakauya murume akauya kumusakani ana sekuru ake ada kuninyengetedze nini adzi amai vangu vanipfuura kuti kana taenda kudare da kuti amai vangu vati ndinobvuma dare kuti nyaya isare kwamuri mimi vakatoya ana sekuru ake kumusakani vandotengesa nyika vada kuninyengetedza nditi tasvika kunova nditasitamira faniya mubvunzeka murume wachona ndiyakutaura kuti mudanana mubvunzei nendodara newo nai mukomana ndiwari kubvunzei une danana here nemusikana pindura chete kwese musikana uyu ndangodana inzwa statement anzi naiwe ndodana newe ndivaiwo ichokwadi warara naye ndini anzi ichokwadi todanana meseji yakabatwa mufoni ndiye uyu here kana ndeyako nemukadzi mufoni makaonekwa namba chete zina meseji pakatanga kufona mufoni awa ndovaifona ndokuzoona meseji pazoonekwa meseji ndima manyora aiwa ndisiri ndovanga vanyora yanga yakanzi kuti meseji yanga iri kundibvunza kuti ndinokwanisa here kuuya kunokuna imimi ndovai makaonera maini makaona yakanzi chii yakanzi chii yenyime makaona kuti muri kukwanisa here kuuya kuno kunasi akazokudzira kuti namba ndidza amai ava ndiya kuti ndizoziva kuti ndedza amai avo ndaiona nematambiriro anoita nevana kutambura kwenyu nevana kunokudzira namba dzini dzamai ava aiwa ndichiri kutsanangura ndichitambura nevana ndisana naingonzoti ndiye musikana ndine vana 2 undi wechitiri toda kuti mumhanye papoindi yekuti makaziva sei kuti namba ndidza amai ava ndokuringirina ndichingondisaka naida ngosei kuti ndizvibate ndizvionei kuti chi kuti shuwa here kuti kutaura vanhu kuti shuwa musikana ndiyakadana nemurume wangu sezvo kumba ndasingaone chikafu chakakwana nevanhu saka dhei rerufu kutaura namama shuwa akatanga kundiimba ndasangana naye saka ndava ndaziva kuti shuwa sindiye munhu ari kudanana aiwa mai ndakuziva kuti mimi namba makaona meseji akakuziva kuti namba ndidza amai ava ndiani inini hapana akandiudza asi ndakazozvibara nekundiimba kwakandiita kuti saka shuwa ndiye ari kudana nemurume wangu saka namba saka mukaona nhamba dzakangonyorewa so ava vachizoimba kumobva mati ndiwo here vanga pakudana nemurume ndivakaisa meseji mufoni makaziva sei kuti nhamba ndidze vanhu kuti ndizoziva ndaziva nenyaya yekuningira kuzondiimba kwakaita vaimba kuti kudii vane vanzi geza udiwe saka izvozvo kuti geza udiwe nenhamba zviri kubva zvanyatsoita tali zvokutanzira amai anhamba ndedzavo dzava dzine zita renhamba idzi dzakatsina nhamba saka iwo adzimai kwakaziva sei kuti nhamba ndidza amai avo nyereketera ndeyekuti takanetsana nguva refu kunga pamusoro penyaya yemukadzi vachitaura vachindibvunza iwe unokazobvuma kuna adzimai kuti nhamba ndidza amai avo chakazoitika ndechekuti information izobude pakuirana kwandaingoitawo netemura yangu ndikwakazobuda information yekuti ambo yavazozivechi iwe uri kubvuma ka unogona zvataura amai ava kuti wakauya uchivanyengetedza uchivaudza kuti ndiri kunzi ndinobvuma nyaya yakudare uri kuziva here kuti murume wavo izvozvo anogona kutozvinzwa kuti wapinda mudare uchibvuma munomu kuti wakadaya neava kuswera mangwana ari kuyazokuripotera panapa kuti wakadaya kwanyenga chi mukadzi wangu taura chokwadi kuti wakadaya nawe ramai ava inini hambo ya madhiri anga asati amuprocess yekuti but anga angori madhiri ngoti semunhuwo aingotekesa pashopu kwewo wavadirei uziva kuti mukadzi womunhu anzi waivadirei uziva kuti mukadzi womunhu iwe uziva kuti mukadzi wako pamusoro ichangamiri chinongoitikawo semunhu murume asi waizviziva here kuti ane murume hambo yavandasinambo wakachiva chii pavari chivakashure here chivakamberi here chiso here
kana kuti kuremara kwakaita mudzimai wako waona kuti azvichaita zvevarume waida ngotandaza chete saka waita wakasangana navo pane zvaitika mira waigwina zvakaita ndizvo baiti pane mwe murume anonzi Amunoni aiti akaona hanza dzake aita zvokugwina miri akatorwara akazopuwa zano wakawahwina ava zvako zvake zvakatoita zvino wakabatwa kasazvaita wakonzeresa kuti amai vagari pabonde vataura mashoko asingatenderwi kutaura izvo zvidai kuri kunzi mwana uyu amhangara kumapurisa amai vako ava vainobhadhira faini kana kujeri izvo zvitaura zvakutuita it's a criminal. Ko chimwe besides izvo chimwe chaungati wakapa amai avo vauri kudanana navo chii chaukavaitira semunhu ari kuda munhu wake because ini kana ndiri kuda munhu ndine zvandinoratidza kwaari kuti ndiri kumuda chii chimwe chaukaratidza kwavari iwewe sekugwinwa kwawaita zvokutaurwa nagogwina kuna kwako chimwe chaukavaitira chii pamusoro changamira hapana something chandikambopa ona iwe uri kutaura chawakavapa mukadzi wako yari kuti aisafa nevana ndobva zvazoti zvakamupa kuziva kuti nhamba idzi ndidzamai ava chete kuti kumba kwaisafa pamusoro pezvo ava vachiimbawo kurufu kuti geza udiwe nziwe panhamo ndobva zvaita tari musoro mavo kuti amai ava ndivo chete vane nhamba dziye ndobva vazoudza amweni kusvika vazoudza ava kuti huri iwe kutaura chawakavapa svika amai avaramba kutaura naamweni naamai avo kuti tikataura panopo panapa zvinhu zvakadaro svika avapopote manje nehasha iwe kutaura chawakavapa kana mukadzi wako ari kuti aisafa zvinhu zvese zvidyiwa neuyu 2 mukadzi wari kuti akaona meseji mufoni uyu achiti nhasi uyaka ndiri kusitoro ndiri ndega yabatwa meseji hauna kusikwanisa kuenda apo wanduzoti wanga wakuhwina wanga wapadhuze kuhwina about to ndiye wambotaura kuti unodana naye but kumapeto kechitunda zonzwa wakutaura kuti ina vanga chiri muprocess ukana iri wanga isati yanyatsobuda vaizokudza sei kuti nhasi kuita sei uyaka handinoda kuti nyaya yakutora masevenzi anenge akuratidza kuti uda kunyepera amai unodana pakabvuma amai ava kuti wewe wakavaudza shuwa pashopu kuti amai vanonditi ndinobvuma nyaya iyi unozviramba sei munhu vari kukupomera kuti wakanovaudza kuti amai vari kunditi ndinobvuma nyaya iyi isi asi tisingadanani unozvidhifenda sei ipapo ndoti kwete ndofunga kubva tabva parufu ipapapo paitika zvaitika saka ndiye ndakatoenda hangu but kuti nditaura kuti ndine mukana kuti ndinge ndichitaura nemukadzi ko chakaita kuti udelete meseji yanga yasirwa naamai avo mufoni mukadzi wako chii wanga wakuchii ndakaona kuti nyaya dzacho dzanga dzakutonera kwanditi amai vanga vatoenda ndopauripoti kudhara wacho anga yaunetsa chii namba dzirimo ngoni patime yacho vanga vasati vakumbosvika pakuzoudza mukadzi wako uyo anogona kuverenga here anogona ndambobvunza pano kuti chakamuzivisa kuti nhamba idzi ndidzemudzimai uyu chii iwo ndiwe wakamuudza kuti nhamba ndidzebebe rangu sei yakanyuma kuti ndidzamaya inyaya yanga yangogara ichingotaurirwa nhamba dzacho unodziziva nemusorero dzawa unadzo yemufoni mese hapana nhamba dzacho saka mai ava mashoko akutaura kuti mimi makavavaudza kuti watuma kuti unyepere unovarambira muno zviri kuratidza kai kuti meseji yacho hapana nhamba dzacho iwa utodzizivi dzebhebhi racho kana chawakamupa iwo futi hapana mukadzi wako arikupupura muno kuti ndaisafa nevanhu mai vako iwo kana kuti manga kuprotecta amai ako kutuka kwavakaitawo kuti uri iwe usingadana naye alright
mudzimai wako ataura kuti ari kusafa, iwe wataura kuti aura chaukaisa, iwe une umwe here kwauri kuendesa chiri kusafisa, une umwe here mudzimai kwauri kusapota besides toti ukuwata hauna chawakaendesa, but uko already mudzimai wako ari kutaura kuti vana vari kusafa kumba, hakuna chiri kuwanika, iwewo futi uko hakuna chawakaenda, une kumwe here kwauri kusapota besides pamusoro changani kwete handina kumwe kwandotombodziva. Saka food iri kuenda kupi iri kushotera mai yako? Kuzvifood yetori kuiwana kupi? Unoshanda kupi? Unoita basa rei? Unoita nezvei mumachuru? Muna machuru tinoitawo zvingorima. Tichito vapfeka ende kubasa rei? Timaitiri here? Mari dzamuri kuora timaitiri dziri kufamba zii? Dziri kuenda? Tinenge tinoshandisa kumba. Zviri kuzikanwa namai here? Unoona mari kumaitiri? Kumaitiri so vandohwera $20. Iri kushanda zviri kuzikanwa nemudzimai wako here? Ichokwadi. Kupa arikuzoti ndiri kusafa ndepapa azofungira amai ako. Kuzotumira amai monya kuti vanotuka. Chakushedzesa bhisa here. Ndatadza kuziva kuti zvinofamba sei. Iwe hausi kuona here kuti unenge kuda kuratidzawo kuti imba yamai ava iparari. Uyezve ambuya makadii makaenda makakumbira musikana vegere, maona kuti musikana uyu mataura mashoko makukutu. Murai mangoti ndiokuba regero mwanangu neshoko ratataura riye iyasha. Baba, ini ndasinga ndikakumbira regerero kuna amai, ndaida kuenda nani neshungu. Asi ndangambonzwawo nevamwe zvanzi amai vaiva neroho, amai ngariza aitopurei, ina ndinapowa ndiri mabhani. Ndesaka ndakazoti bheta ndimuone uyu wacho nditaure naye. Ndechokwadi changu. Amai ake uyu vanenyisa. Ndakangobvinzawo nemunharaunda akati amai vaiva neroho, saka ndangogara kuti ndingarohweni. Aiwa amai ake kuti ndikakumbire regerero. Vauya amai. Zvanzi vane roho, saka ndakacha kutaura chokwadi. Ndikaona musikana. Pamakanomubvunza uyu mamusati maziva here kuti ana yonoroa? Ipapa ndinoda kuti ndiite mupfungwa, ndangoita pfungwa nekuti ndibvunze musikana ndibate chokwadi. Amai ako ari kupi uyu? Kuti ndibate chokwadi. Varipo pana. Amai ake ari baba? Simuka amai ane roho tikuone. Achihera neroho. Imi mimba yegara kuti uzive amai anoroa? Ndakungodza nevanhu vandaitaurira kuti asi pamakanobvunza musikana uyu zvekuziva kuti vanorova maizviziva? ndakasingazvizive, ndakatezvinza ndauteti mangwana ndidamukira ndikati ndiri chirema weni makuru angu ndakarema handidaende ndoka ndikaona uyu musikana weshuwa ndokumubvunza kuti ndozviripo Vachaukan'auwa. Shuwa chokwadi changu chakatenako. Neamai mazi munekan'aura vanhu, munekadaura vanhu, munerova. Pamusoro changamire, pamusoro nemakurukota changamire. Inini kuti nyaya yazosvika kuno. Shuwa handina kaita kuti nyaya yasvika kuno. Kuwasha maimuzive here kuti abhevha mwana wenyu. Inini mukomana wandakamuona parufu, nyaya yabuda saizvozvo. Ava mai vapopota. Inini nokurwadziwawo nemashoko avakataura. Vakazara vanhu, inini ndiri munhu wasabhuku. Vanhu vanozonitarisawo sei mangwana. Saka ndakabva ndatora mukomana ndakatanga kutora mukadzi wake. Vana mutinondudze. Ichokwadi here kuti shuwa mwana wangu iwewe ari kuvhiringidza imba yako. Asi mamune chimo choda kurova here sekutaura pazvaka zvaitwa? Kwete. Uyezve munorove? Kwete. Hamurove? Handizivi kuti varipo angarohe rangapokufa. Saka ndiri pakati pokumubvunza uyo anga nevabi akaungana nekuti vasikana vanogara varitupa musakanini. Pane uya rapo uyu naiyeyu vanotengesa varitupa musakanini. Umwe anotengesa mubhawa, uyo anotengesa shopu yakasangana nebhawa. Saka zvadaro vasikana ava naamai ava mukadzi womukomana uyu vakaronga genga. Uyu mwana uyu aitoda kurohwa pari parufu nevanhuwo. Saka zvadaro ini ndobvatora mukadzi uyu kuti ndimubvunze ndinyatse kunzwa. Ndofunga ndina ofisa vandiri navo vachandipupurira zvakaitika nezvavakaona. Ndamudaidza mukadzi uyu ndafamba muchana naye vanhu vatoita kubhuya. Ndobva ndamubvunza Vanessa ishuwa here yandiri kunzwa. Ini ndiripo pakuda kunzwa nekuti inini mwana wangu ndakamutsura achangosumuka kumba achida kunotenga. Alright amai, ndoda kuti ndizive kuti munhu akanzi hure zvinoreva kuti kudii? Pamanzwisiro amunoita ini. Inini manzwisiro andinoita kunzi hure unenge wafumurwa. Unenge wafumurwa asi unongoita basa rei? Rekupinda mubhawa. 1 kana kuti indongozve ipapo. aiwa
kuti unopinda mubaa fambi kana kuti hure iziro kana rakubuda rinobuda kana munhu akuita domasi repamusika anouya wesadzvanya haana kuibva chiita mari ndikutaura pachikuru zvireva kuti munhu asina murume mumwe chete. Saka ini manzwa kuti uyo anga kuita mukwasha wenyu uku mune mukwasha ari kukanyema vava kwasha vangana vaviri ka. Saka wedhi rakaipeira tauriwe kana mwana ane wakwasha wenyu rakaipa kuti uyu murume wakanga uya imba yake chaparara kuti iwe uri kuhura ndoda kutsanangurawo paataura uyu kuti asi alright amai hamuone kuti maparadze rembe yemwana nokuti matoudza nyaya yekudare yamaigona kuenda kunotaura ava vari kuchava kutya kurohwava vakaremara kare imi manzi mune mbiri yekurova vanhu sasabhuku mwaita dzeri kutora amai kuti amai handikuroveri yekunotitaurirani uyu mukomana ndati ari kunyeka paataura kuti uyu musikana anobvira onana naye ini chibva kugadheni kwakuruma 6 o'clock ndichisvika pamusakaneni ndakamuona mukomana uyu neshamwari yake ndakuvataudza ndakamboda kuti ndivataudze ndandati aregerisiyane nawo ndakuda kuvataudza uyu ndo ndikabvunza ndakati vanhu vari kudei pauri sezvo pane nhau yakambobuda iwo wakaramba ndakakubvunza ukataura ndidanene naye saka pari kudei pana pashopu pako akataura kuti uyu mukomana aya nasekuru vake achindinyengetedza achiti inini ndinofanira kunobvuma kuti ari kudanana naye akudanana neni nokuti akaramba amai vake wedhira vakataura ndinosungisa saka nyaya inosarira amai yake iyena kutya kuti nini ndichapumhira amai yangu mhosva ndosaka pamungunzva ari kutaura kuti ari kushaya mastatement yake ari kutomboti apata chandikamupa nhamba kudii iye ari kutoziva kuti ari kunzvenga nyaya chokwadi chakaitika ndichocho chakaitika inini handimbochisa hapana munhu andikamborovai kana ndikambopopotedza naye hapana ivo vandoti kuita nausingaiti ivava mai ivava handina kana dambudziko nawo muroora wacho handina kana kumbomutukwana kana iye makabvunza komana yai pandikamubvunza nyaya yake pamarasabuku chimba nasabuku mangirasi ndichiti ndinzvirewo nyaya yekuitira mangwana varipo zvadzaiwa sabuku uye achichakumbira regero kuti shuwa mai vangu zvavaita izvo zvazviitiwo parufu nokuti zvinoita sei zvinonyadzisa ini nyaya ndaitanga kuinzvira parufu asi mukadzi wake anga ine timu yanga akaronga yaifanira kurovani musikana uyu ende vanga vakatorongana parufu ipapa yanga iri wewewewe saka witness ndiofisi varipo pana vanogona kutsanangurawo zvakaitika mushure munge ndavaudza ofisa ndiyokuva ndokumaraini kwedu koku but vanogara kuna mvurameshi havagari kumaraini padhuze kuna mvurameshi asi ofisa mutaure kuti sei maine nyaya yekuno naye kumapurisa kwenyu ini panguva yandisvika ndichibva kumba ndakaona mai ava ndisvika pane vanhu vaiimba mai vakasvika vachidhonza musikana ndakumudhonzerei izvozvo zvamutaura ava havana kuzviramba zvataura uyu zvakaitwa ava mai havasi kuramba vatanga kutukana chinyarara mai vava vatanga kutukana kuti kambe yemunhu uparadza imba yevanhu vazvibvuma izvozvo aiziziva here kuti mukomana uyu aidaura aiwa mukomana ndakamubvunza ati musikana handimuzivi apa zvaari kutaura tanomuziva tatoshamisika achitaura vava ko meseji yekunzi yakaoneka mufoni youyu ndakamubvunza umurora wangu ndakamuona akati ndakanzwa nevanhu kuti pane musikana pamusikana kuda nemurume wako ndanonzani handimuzivi kuzvitaura amai kuti akaona mukomana uyu ari kuseri uko aidiwa ngwe patakasvika ndakaona shuwa vakomana vatobva vamubhama ava vari kuseri kweshope mwana wangu sei mawaini nyaya yachikunoku musina kuenda naye kumapurisa ndaida kuenda naye kumapurisa vati aiwa chimbomira timboenda naye kupi kwamambo takapira kwamambo nomubvudza kwakabvudza ava tichizina gare zvini pasi pasi mukomana gare zvini pasi sabhuku ambuya imhosva kutaura munhu kuti hure handiziva kuti mungade kukumbira regero rwei kwaari mwana uyu chii chinobatika chamungade kunobata mudaro handina kana chandinacho kana huku kana kambudzi kana kiti chaipamba pangu handine handii kutaura kucheipa kwakwangu kutaura kwomweya wangu kwangu wakundidzimba vana muroora zvoteta kutediwa mai changogara kafoni
Tsagai chini chokuti kana poto chishashe tengesa ukwidze mwana wangu auye kuno karibu. Tengesa shashe ukwidze mwana wangu auye kuno karibu. Mwana wako agare zvako ikoko wangu agare. Mukomana une Ana chini nenge tsuro kuenda macha ndokunyika. Ai mbomira kumurambira tabvunza iye anodaira ndosaka auya yakonzeresa chino chauna chokumba kunze kwedu vaze unohora pamwedzi saka moita sei pakusunungura mudzimai wamuri kupomera mhosva ine kumutuhure momusunungurawo sei munokumberegeri nenzira dzipi uri kunzwera zviri kutaurwa nai ndiwe pindura ndosati kuti unomukumbira regero nenzira dzipi dzinomusunungurawo pano inini ngokumomukumbira nenzira dzipi uyu machikumba kana nechiri pa hapana uyu arapa unomukumbira nenzira dzipi Ndekumbira nemuromo kuti ndakatadza. uyu arapo Ndekumbira nemuromo handina kana huku kana kiti kuti ndakatadza. Ndechengera zvangu vana vacho vakasiya vakadai semuromo uye waenda kuboka rino. Iye mwanangu wegara zvake pamwe. imi murikutaura kuti zvekuti muronyari kuendera nyaya ikuyi futi Ana chatelefona anzi ngauye. wakaudzwa nani kuti vanhu vakutora murengi Anzo maraini anzo apana mumwe nakandifonera kana iwe chishashi ina anafona saka nanga. murikuberegerwa kamune godoka rekuti yakuendesa murora wenyu Ayo aparegero ndekumbira zvangu musikana kuti ndakatadza ndakautukana. Asi murora wangu anoenda kana sizokwa byangu akandinzvirawo tsitsi ngoni. Ndikakumbira kuti chishashi zvinoitika vana pamwe anedzokawo zvake. aiwa uyo wamuda kuberegerwa rapo Peshe ndakakutadzira. Musoro yeda. Mungu chari chatombwirana. Kutoti nezvakuti anchada kuzoita basa ugora. Ayamumbe kutopararawo futi. yake uyanzi yakuparara uyo kudei ndosaka wamhangara kudai Saka ko muri makuti ndibatsire. ko ndikubatsira sei munhu wako hapo kuti azive kuti wewe imba yako ina kuparara achamuzivisa ndiani Yatopara kuzana ndifone chako hanyanifonera. zvakasvika kuti ukanyemba kudai Paipo tauri hama dzake dzanziripo. uhama dzemurume dzimwe dziri kuno shoko rakasvika iwo ndambokubvunza kaiwe kuti uri kuzvipira here kuti shuwa ukavhivha mukadzi wemunhu ukati iwe iona kuti iri kudzoka kuti iwe utaona chauinacho iyi hombe chaiwa iona here yemombe iyi uchairamba sei chaidhifenda iyi yekuvhivha mukadzi wemunhu uchaidhifenda here bcause vanhu vese vari muno ndo mahutiinesi kana wanga wakaruka nyaya yekuti getiti takadanana kuti amai vako varegererwe wanga uchiziva here kuti yako itori hombe pane amai vako uchiziva here yamukapura yacho iyoyo yamukabika ukabika mbudzi makabika isingaiti pamusoro changami inini hapana chandaiziva kuti uyu munhu mukadzi umwe iwo watopfimba shuwa here bhebhi nekuti iye haana sumuka utaura ukasumuka taura chikwadi chako iwe sumukaanyatsokudzamisa pfungwa dzako chaidzo sumuka uya pinza munyaya usiri munyaya taura chokwadi iwe uyo mukadzi uyo wakadana naye here mukadzi uyu inini handina kudana naye zvekutanzi mukadzi uyu but mukadzi uyu ndakangomuudzawo mashoko uyu asika wavhodana but mashoko aya iye haanga asati amuprocess yekuti izvi zvavo wakamuti chii fambidzane here ndokuda here watitora moyo da kuti tingofambidzane uyu iwe wanga uchiziva here kuti kupfimba mukadzi wemunhu imozvo kumuudza ndokuda hanzi nasina kuti mukadzi womunhu hamugare same area here pane distance zvokuti vasikana vese musakanene ndiye wana wakaona chito sabhuku unovazivera sabhuku ndozi ndo sabhuku wenyu vana vavo vavazivi ndovaziva ndo sabhuku wembuku menyu asi panext patone distance yekutoti pakati patone masabhuku akati zvokuti hautozivi nemhuri yavo vasabhuka ndoiziva iwo pawaiona amai vachitengesa pashopu wanzazviti mwana wasabhukira
Ndokunga aizviziva asi kuziva kuti akaroorwa. Zvokuroorwa ndizvangu usingazivi. Ngati ndiedzewo laki. Saka takukuita iwewe mukomana unonzi zita rako? Lorenzani? Mwanza. Ndiwo wakuripira mai vako kutuka kwavakaita musikana wawaida anova mukadzi womunhu. Unoripira nembudzi. Saka chienda unotsvaga basa ushande. Umbosavisa mhuri yako kamwe chete. Manje maitiri mari iri kupinda ve. Ubva wawenza tenga mbudzi yako. Wovapa. Ambuya muchasafa zvishomanini. Kuitira amwene wawakaudza kuti tukanai munhu handisafisa. Muchazobata munhu ari kusafisa iwewe. Kwete uyu. Unoda kukamari kaari kuora. Kakawandisa nokuruzeva namari kako pamwedzi. Asi kutaundi vamwe vakabata mari shoma shoma inotenga. Saka muupenyu dzidza kugara nemudzimai waunenge watora. Zvisinei kuti akaremara kuti haana kuremara. Usashora mumhuno wake nezvaari. Mwari ndozvaakaita. Tarira wakaroora mukadzi akaremara. Amai vakaremara. Iye utakaremara pishwa. Saka iyi system yako yekumhanyira kuti vanhu vakatiremarei. Jesus Christ. Maona manje mhosva yacho manje. It's a merry go round. Amai havana utano hwakanaka, mudzimai haana utano hwakanaka, uyu mukadzi haana utano hwakanaka. Saka ndiwe chete wakuchengeta vanhu verudzi irworwo. Zvinonzwisa tsitsi. But ndakunzwira tsitsi ndosaka ndakupa mutongo mudiki diki. Ukurwa tikashamuka diki kuti chiripira mai vako zvavaita kune mwana wako. Amai vako vakuberekera munhu mukuru. Zvakonzereswa newe. Dai umwe wakagara wakadzikama zvaitiita zvakanaka. Nemiwo chete muchengeta mwana wenyu mai sabhuku. Chengeta mwana wenyu newo hakuna ngobvuma ngovhivha pese pese. Wanzwa? Zvinoita zvakanaka. Iwo wakanzwawo zvaunenge wanzwa zvichengete enda uranhu wakuru utaura navo. Toona manje amai vachapara imwe mhosva futi yechitu vakadai so. Ko vanhu vavaiudza kuti uyo sabhuku anorova zvakaomarara. Wona kuti vaite sei amai? Vanogara nefiye vachafuta chirwere cheBP, vacharwara asima, chii futi shuga ipo pai. Saka chichengeta mhuri yako mwanangu. Zvinhu zvigadzikane. Zviite zvakanaka. Chikuberekere kuna amai yako. Kukuberekere kuna sabhuku. Kuti hana ungendaziva kuti wakaroorwa. Kuitira kuti mukomana paanoona vhidhiyo iyi achiriona uko waziva kuti wakakuberekerera.